Tinokuchingamidzai pa Sly Media TV. Ndipo patinokupai nyaya dzinoitika dziri kupisa munharaunda matigere. Zita ndinonzi Simba Rashezvidza. Kuurayiwa kwevanhu kwashungurudza vagari vekuNORTON. Muburikidza nenyaya dziri kuitika dzekuurayiwa kwevanhu, vagari veko vari kuchema vari kuda kuti vabatsirwe panyaya idzi nekuti havachaziva kuti Mhondi yacho ndiani uye zviri kukumboitirwei uye ndevapi vari kukonzeresa nyaya idzi. Nhasi tashanyira nzvimbo iyi kuti tione zviri kuitika munharaunda, titaure nevanogarako vatipewo divi ravo ravanofunga panyaya idzi dziri kuitika munharaunda. Patimire panapa ndipo panjanji panonzi pakapondwa murume akakandwa ipapo. Zvamuri kutoona izvozvi ropa remurume uyu richiripo richitooneka munjanji. Tati tikurukire nevanogara pedyo napo kuti vautiudzewo kuti nyaya iyi vari kuibata sei uyezve ndezvipi zvavanofunga. Nonzi Lisbon Mazo, ndinogara mu Ward 2 ndinova muKingsdale. Ndo manyanya mune zviitiko zvakanyanya zvekupondwa kwevanhu. Inova inyaya iri kusuwisa kana kutyisa zvokuti hatichatosununguki chero kufamba masikati chaiwo unenge wakutonzwa kutya nezviri kuitika izvi. Nyaya dzacho dzanyanya. Asi sevagari chikumbiro chedu chachava pakunyanya papolisi nekoti yokuti kana munhu akazikamwa akabatwa koti yaita basa rayo. Nokuti izvezvi ukatarisa mumusha vamwe vakutya kuwitnessa nokuti kana munhu tamuti Mhondi, munhu akataura kuti uyu akaponda uyu wozomuona zvemangwana atovemo achitokuudzai kuti hamuna zvamunondiita. Saka tinoramba taakuremerwa zvokuti vamwe vanozopota vakutya chero kutaura zviri kuitika kana chero munhu akaita vakaziva vanenge vakutya. Ichocho ndio chikumbiro. Ukatarisa kubva paakapondwa uyu handina chokwadi maonero angu handifungi kuti akaponderwa pano. Ndinofunga kuti maybe kune kwavakapondera kunoko kwanga kwakuuya chete kuzongorasa. Tine imwe kesi futi yomwe mupana aizonzi awanikwa akazvisungirira mota. Vamwe vaitotaura vakaona anonzi akatomboda kutraya kukandwa pamunda uri paseri apo kusenseni vasina kuziva kuti mumunda mune vanhu. Saka vanhu vanga vari mumunda vakungonzwa vachinzi kanda pavakazobuda ndipo pavakazoona kuti mumunda mune vanhu. Ndipo pavakazotisa pakazobuda kwakunzi uyu azowanikwa ari kwaMutuvha. Ainzi akazvisungirira mota asi isiri nyaya yekuzvisungirira inyaya yekupondwa. Pobva paita takapondwa futi munhu akapondwa paOld Harvest. Unenge wakutoona kuti nyaya dzacho dzakutyisa ende vakaponda vamwe vacho vanoda kuzouya nevanhu. Nomwe akapondwa futi akakandwa muKingsdale. Saka zvavari kuita vanhu vanotsvaga nzvimbo dzine rima ndo dzavanonyanya kuda kuzonotsvaga kuti vanokanda zvinhu zvavo. Saka ipapo ndipo paitoda kuti tibetserwe. Ukatarisa seii muWard 2 mandogara maita dambudziko hombe rokuti hatichazivi chero dzimwe nguva kuti unyatsoziva kuti ari panext door pangu panogarani abvepi auyepi nokuti mune confusion irimo yemagariro yekupwanywa kwedzimba. Nhasi imwe yapwanywa patomuka mangwana pane umwe mwanzi buda imo moto kuyazopwanyira pobuda pouya vamwe vanogadzikwa nevanozvitiwa muridzi wenzvimbo. Saka hatichazivi chero kuti hautozivi chero kuti munhu acho ari kugara apa abva nekupi. Mukavhunza umwe munhu amene mutofungira kuti pamwe ndiye muridzi wepamba kuti ko vari pamba pako apa vabva nekupi. Anotoratidza kuti haatozivi kuti otokuza ndamboisa vanhu asi vanhu vanenge varipo vachitogara. Saka ndikuti ndo rimwe dambudziko ratinaro irorere kuti handizivi kuti taigona kubatsirikawo sei kubva kupolisi. Nekoti yacho ndofunga pakoti ndipo pamwe panenge pari kutiregerera nokuti pamwe pacho unobvuma kuti polisi yabata munhu kuti munhu akabatwa akaenda kupolisi akazonzi aenda kukoti toita kuti polisi basa ravo raita se right. Asi pamwe pacho unotoshamisika kuti koti yatosiya munhu akadai. Pane umwe munhu wokuti unoshaya kuti chero bail kuti amupa sei bail because itireti kucommunity. Saka munhu akadaro hatitarisiri kuti tirambe tichimuona mucommunity asina kupiwa mutongo. Zvitori nani kuti tizoziva kuti akamboenda akadzoka toita kuti pamwe akanodzokawo atendeuka kwete kungoti anongoenda kotodzoka toshaina kuti hamuna zvamunondiita. Saka iyo ndio nyaya nyanya kuti rwadza iyoyo sevagari. But semaonero enyu imimi ndevapi vanhu vari kunyanya kupara mhosva idzi semaonero enyu imimi? Idzi vanhu dzangoparwa mhosva idzi. Tikaramba taimbofungidzira stere kuti makorokoza but inini semuonero wangu unotoona kuti vamwe vanhu vacho vatakuziva kana kuti vavakuzobatwa like iyo imedha yepaOld Harvest havana chokuita nekuva makorokoza vanhu vaya. Handiti mwanzuriwo mwana womumusha medu handiti kuti ndichati makorokoza ndiringoti vava vanhu maybe nekuda kwemamiriro akaitawo nyika ine nzara. Ende ukatarisa izvino tasiyana na 2008
2008 zvinhu zvazvakaoma, but zvazvakaoma kuti kana uine mari mushopu waishaya chinhu, but now mushopu zvinhu zvakazara but mari yacho hakuna. Ndo zvakuti munhu anenge achitongofunga kuti akaona umwe munhu aburitsa dhora rake otofunga kuti iripa otevererwa iyoyo, bozi pambacho unotashaya kuti chaponderwa chatora chaicho chii. Handiti ukatarisa mufana wokupondwa kumukarina govans anokesha $25 per day. Handiti saka ndiyo yatevererwa here $25 per day. Handiti utona kuti patova nemwe mweya une nzara yakanyanya yekuti munhu anongofunga kuti maybe that's the easiest way kuti ndiwane mari. Saka ipapo pandofunga nyaya yenzara ndiyo imwe yandiri kuona sokuti ndiyo yanyanya kukonzeresa yekungoti vanhu vangomuka chingwa mupengo. Ko tichidzokera panyaya iyi, rimwe mashoko anoti izvo murume uyu akawanikwa asisina zvombo zvake, ameno kuti munoitora sei? Handina hangu kuzviona kuti zvombo hazvipo, asi chandakaona inini nekukuwara kwanga kakaita murume uyu mumusoro, zvandofungidzirawo kuti matsotsi anogona kungotraya kuita imwe nzira yekuda kuviga evidence, poita sokuti maybe vanhu vakuurayira vanhu kuda kunoromba, but inini I'm sure kuti inotongori robbery, zvokuti ndibhilive kuti munhu aida mapatsi mukore uno zvakuti netsei. Asi ndotongoona nekuti kuwanda kwemacases evanhu vari kungourawa, vamwe vari kungourawa vatongowana zvinhu zvavo zvakakwana, saka ine yangu vanyaya yerobbery yakurumbira munzvimbo inoyi. No, ndinotenda. Maybe imimi muchitarisa nenyaya idzi mashoko amunoda maybe kukurudzira vanhu vagari vemunomu nevamwe vari munharaunda nemaererano nekuzvichengetedza kuti vasasangane neidzi ndeapi? Nyaya yava kudiwa ndeyekuti tionewo nguva yekupinda mudzimba inenge iri nani, asi tozoita dambudziko rekuti vamwe vanoshandirawo kwakasiyana-siyana, ndevavo kazhinji ndo vanozoatakwa. Takutochikumbira kuti tachibatana isusu venharaunda nemapurisa towana kuti tingaisa security sei mumusha inorambawo ichitenderera ichichengeta vanhu. Ende pachitiko taitokumbira chero vepolisi vacho kuti paizvi hazvisirizvo hatidi choko muhomwe, ndo chimwe chinozouraya zvinhu zvese, kuti tiri kuti isu chengetedzai apa pasapindwa umwe akaburitsa dhora anopfuura zviri free. Saka ipapo ndipandikumbira kuti ipapo dai tagona kubatana isusuwo secommunity nepolisi toshanda pamwe chete kuti tigone kupedza dambudziko iri. Aiwa. Ndinonzi Agnes Sakala. Ndombotaurawo nenyaya yakaitika panapa. Nyaya yakaitika ndekuti isusu tatakarara usiku. Usiku pakadarika vanhu kumusika vachienda kumusika iri tikangonzwa kuchema tikati vanhu kumusika mhecho ari kungochemawo ndobva tarara. Kuseni ndobva tamuka 6 o'clock takamuka. Chingona ndesa chingomhanya tikati chii chiri kumboitika paroad apa. Zvikanzi nemumwe murume zvikanzi pane munhu akaita sei akarara apo mhanyometa sei munoona papasatepo pawanda vanhu. Vatati saka tatakamira kumba uku munhu aitooneka tiri kumba uku akatundumara kudai. Vatati imi mukuti munhu here zvikanzi ndobva patakazomhanyawo tawazoonawo ndobva tazoona tishuwa ti munhu munhu anga akakwara singaiti miri wake kutsemuka kwanga akaita miri wake wese, miri wake akatoneta kwakatorohwa kutotati munhu afira ipapa here zvikane vanhu munhu anti angaita sei atakuriwa. Kuti beta tiende kumba ndopakazozara vanhu vavo pakazongouya mapurisa amva tanguti beta tinomboonawo mapurisa nemapurisa aripo ndobva patakazoya zoonawo. Chitiko ichi imimi makachitora sei sevagari venharaunda? Sezvo izvi zvakatotirwadza kuti isusuka tikaisirwe munhu padhuze nepanext pedu tichagona kuisirwa futi mumba takarara munhu yeyu. Zvakatotirwadzawo nanhasi zviri kutotibata kuti da mapurisa akaita planiwo pane munhu akaurayiwa panjanja apa. Nokuti nanhasi chiri kutotibatawo hatisi kutombofara nepadhuze pamba pedu apa. Togona kuisirwa munhu takarara mumba kana kuti uvhurwa tongoisirwa munhu tisingambozoti kuti munhu abva nekupi toita kutopindiswa bhizi nemapurisa. Nyaya idzi munharaunda dzawanda zvakadiko munomu? Dzawanda munomwe dzawanda nyaya idzi dzekupondwa kwevanhu dzatowandisa. Hatichazoti chii chiri kuitika munotono kutanga kwataka togara munomu makese emunoka akawandisa awandisa. Saka tikutoti kumbira mapurisa kubhoti tiro planiwo tichengetedzewo zvakanaka. Imimi sevagari vemunharaunda upenyu hwenyu nekuzvamenge muchifunga panenge pachiitika nyaya idzi maererano nekugara kwenyu imimi vanhu ndeapi? Isusu takukumbira kuti mapurisa atitiro action nekupondwa kuita vamwe vanhu vandotichengetedzawo kuti tiwane kugara zvakanaka. Pati kupinda mubana 6 o'clock vamwe vanobva mumabasawo
vanofana kuchengetedzwawo. Vamwe vanoyana 10 umwe anoyana 11 murodhi umwe azoti chichi kumboitika tonza kuti munhu apondewa pamwe angachibva kubasa pamwe angachibva kubva hatisi kumboziva kuti anenge achibva kupi. Vofana kutichengetedzawo kana kuita plan kuti pambaka towanawo kuti zvatinokwanisawo kuita sei kuti munhingini medu tokwanisawo kana kuti bhisawo kana kuti vawanze munomu maneighborhood awanza achitichengetesa maneighborhood awanza tichichengetawo munomu pamwe togona kubhisawo kana $5 pamunhu tiwane kuchengetawo pamwe ndozvitoti vanani kuti mapurisa akwanise kuzviita vega. Asi chidzokera panyaya iyi chainyanya kushamisa pamutumbi wamakaona uchi. Chanyanya kushambisa pamutumbi watakaona uyu kutemwa kwakaitiwa nokubuda ropa kwaita kumashuroko. Vanhu vaishamisikana zvokuti sei munhu ari kubuda ropa kumashuroko. Asi pane zvaabvisiwa here vanhu vakadzi havanazosvika zvavo saka isusu hatambosvikawo zvedu nokuti varume ndovakaona vakadzi hatinambozozviona kuti pane chabvisiwa here. Pane runyere kupe rwekuti anogona kunge akabviswa nhengo dzake ndezvechiwa here. Sevamwe vanhu ndozvaakutaura kuti pane zvaakabvisiwa. Sevamwe vanhu vakutaura kudaro isu asati ndambozviona. Sevamwe vanhu vakutaura pane zvakaita sei zvaakabviswa. Sevamwe vakaona. Ini ndonzi Irene Jambai. Ndinorwadziwa zvikuru nechiitiko chakaitwa chekumukomana akaonekwa akapondwa akaraiswa panjanja apa. Ini ndiri padhuze pemba pacho. Saka ini ndinototya every time ndakutopimba mumba na6 ndotovharira vana vese. Ndinorwadziwa zvikuru nechiitiko chiri kuita muNorton. muNorton muno ndakauya 1996. Kwangu sina zvakadaro. Hembe taitowata dzichirara panze dzichita sei. Asi makore ano dhisi kutanga gore rakapera ndegore rino onzwa kwaurayiwa munhu. Kwaitwa sei. Ozoona munhu mangwana munhu wacho ainzi aurayi munhu. Mangwana anenge abuda futi akufamba anzi abvisa bhero. Saka tinochema kuhurumende kuti hazvifaniri kuitika. Vamwe vacho vanozoita futi vakomana vachiti munotiita sei, mwari kutofamba achitoti munotiita sei. Tinokumbirisa kuti hurumende mapurisa dai atichengetedzawo munomu nekuti futi vanhu vasati vakauraya vanhu vobviswa bhero vobuda mangwana ava kutoti ko munondiitei after 6 months anenge akutofamba zvakachita jabula achita zvake zvaanoda. Ndozvatinokuti izvozvi tinorwadziwa zvikuru. Kubereka kunorwadza. Kungotobereka mwana ongoitwa seuku zvinotirwadza sitereke. Ndinoitwa Keithika Uswa. Ndinogara muno muGarikai kudhuze nekunjanji. Chiitiko chakaitika kunjanji chakandirwadza zvekuti nanhasi ndiri kubatikana nekuti chinhu chakangoitika asi mumashure mekunge mukomana wekukaufa zvekare kwatinogara kudhuze nekwatinogara apondwa. Zvichireva kuti tiri kutambudzika isu vana vemuno muNorton nekuda kwekuti tinewo mabasa edu kwatinoenda kunoshanda tichimukirawo nenguva dzinotiwo kuma4 nekuma5 tichida kubatawo nguva dzedu dzekumabasa nenguva dzatinozodzokawo kubva kuna natauni ukoko tinogona kupedza basa rangu na6 apa mabhazi achona anenge akazara zvekare. Saka isu tanichingochemawo kuti dai matibatsirawo hurumende taitowo kuti tifambewo tinewo takapombonoka kuti nekusunungukawo munzvimbo yedu ino yeNorton tigarewo zvakanakawo sekudharawo nekuti taitorarama mune zvakanaka pasina zvese zvikuitika izvi. Ndoda kuti vanhu vacho vakabatwa nhasi mangwana nomuna abuda achitoro zvirova dundundu kuti ndabuda ini asi mangwana uchizotarisa mangwana unoona futi mumwe munhu akapondwa. Zvichitirwadza isusu hama dzevanhu ivavo tinotorwadziwawo nekuti apondwa hama yako handimazvona. Saka chinhu chinotirwadzawo tachikokumbira kuti mutibatsire mhuri yeZimbabwe hurumende mutibatsirewo naiyowo mapurisawo vanoonawo nezvemutemo vanyanye kushanda basa ravo chaizvo ndozvatiri kuchemawo isu vana venyu mazvita henyu. Tiri kuno kuNorton vanhu vari kuurayiwa but vanhu vanenge vauraya vanhu vari kupiwa bheo. Kuno kuNorton vanhu vanzwa nekuurayiwa. Vamwe vakaurayiwa kuWildharvest, mumwe akaurayiwa kuMashlands. Vese vakabuda tiri kutopesana navo murodhi vachifamba. Ipapo tachikumbira kubatsirwa kuti vanhu vaita medha ngavasapiwe bheo. Vanhu vanenge vaita medha ngavasaburitswe panze kozi vari kudzoka futi vachiuraya vamwe vanhu. Saka tachikumbira kuti bheo risapiwe vanhu vanenge vaita medha. Thank you. Ine ndonzi Gift Chawatama. Ndiri mugari wemuno muNorton. Ndiri mutungamiri nevamwe vangu tiri vatungamiri vemuno muNorton. Saka nyaya dzanyanya kunetsa munomu inyaya dzemedha. Mamedha cases arikuramba achiwedzera muno.
saka seutungamiri nevamwe vangu last week takamboenda tikamaona officer in charge akatitambira tikataura naye zvinogona kubatsira mumusha nezviri kukonzeresa. We are happy kuti medha yekupedzisira iyi munhu anga aita akatobatwa kuburikidza nemeeting yatataita nemapurisa tichiti mapatrols ngaawedzere. Saka asi hatizi kufara nekufiwa kuri kuita muno mumusha. Taida kuti dai vakuru vaonawo vagona kutibatsirawo panyaya dzekumakotsi, because pane vamwe vatinoziva vakapara manje asi vanonzi vakapiwa bheil, saka vanotodzoka futi muno mumusha votanga kuita zvinhu zvavo zvakashata zvavanoita mumusha muno. Saka taikumbira kuti mabheil kunyanya dai munhu atongwa kusvika azoonekwa kunzi haana mhosva kuzobuda, kana angori suspect chete kana kuti abatwa achibvuma ega, munhu ngaangoende ozongodzoka muno apedza mutongo wake. Vagona kudongamedza here mhosva idzi dzemamurder cases aya abva kuitika mazuva apera aya? Tine yakaitika panapa paworld harvest apa, iye nde amene vakanetsanawo kubva vazobayiwa nebanga akangofuma akafa apa. Sozoti tine imwe yepanjanja apa, munhu wacho asati azikanwa kuti ndewekupi, akangofuma akakandwawo munjanji. Sozoti tine imwe yabva kuitika yekumakebs, ndiye vanhu vakaidanana, saka amene zvakazoitikawo kumberi kwacho kuti chakaitika, but munhu wacho akabatwa akada kurasa munhu kunjanji futi. Saka ndo chimwe futi kunjanji ukuku dai vanhu verailways vagona kuita kuti mapurisa avo chaiwo agone kuita mapatrols, nekuti munhu wese ari kungouraya munhu ari kunokanda munhu kunjanji, achiti chitima kana chauya ndo chinogona kuzotsika munhu yoita kunge munhu azvikanda ega muchitima. Imimi sikuona kwenyu nyaya idzi chingava chii chiri kukonzeresa nyaya idzi kuti ziwande kudai? Chimwe ingava nyaya yekuti vamwe vanenge vakadhakwa pavanopara mhosva, nyaya yetudorodoro tiri kumwiwa nevanhu varizoita chivindi chekuuraya vanhu, ndo chimwe chacho. Kozoti nyaya dzevanhu vari kutora nhengo dzevanhu vachinodzishandisa kana kuti vachinodzitengesa, ndo chimwe chiri kuita kuti zvidai. Alright, vanhu vari kutiwo kudii munotungamirira? Vanhu vari kuti ivo mapatrols dai awanda, kozoti uku kukoti vanhu ngavaregere kupiwa mabheil. Ipapo taitokumbirisa kuti kana nyangwe kumukuru wenyika chaidai zvasvika seNORTON yanyanya, nenyaya yekuti vanhu vacho vari kuzodzoka kufamba futi mumastreets. Tinongoda kungotenda mapurisa emuno muNORTON tiri kushanda nawo zvakanaka. Takanoita nawo meeting vakatitambira zvakanaka, tikaonesana zvimwe zvatakatiwo ngatidai tiri kutoona zvakutoitwa, saka tiri kushanda nawo zvakanaka. Kozoti dai kwawedzera kana dzimwe mota chaidzi dzinoshandiswa nemapurisa muno, nenyaya yekuti mota dzavo ishoma, paine mota 1, saka kuti izokavha munomu muNORTON tine vanhu vanosvika 82,000 vanogara muno muNORTON, saka 82,000 people poita mota 1 mahindra iyaye, mapurisa acho azogone kukafa muno. Saka nenyaya yekuti munomanyanya nyaya dzemedha idzi, taikumbira kuti dai vawedzerwa, kana mapurisa acho dai atiwedzerwe, because patakaita nawo meeting vaititaurira iwo kuti pa 82,000 dzevanhu vetinavo muno, iwo mapurisa ari pastation apa 82 chete. Saka zviri kureva kuti munhu wega wega mupurisa 1 ane vanhu 1000. Saka ndo chimwe chiri kutaurwa nevanhu kuti dai mapurisa awanda. Aiwa, tinotenda nepfungwa dzenyu nemuono wenyu Hamatiba.